vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakaitawo mwana wangu apo pandainge ndichiri ne20 years. Sezvo ndakangokurawo ndichingochengetwa nehama dzaamai. My mom passed away when I was still very young. Saka ndakabva ndachizotanga kuita musikanzwa. The reason is why ndainge ndava kuita musikanzwa, it was because gogo mudzimai wasekuru hanzvadzi yamai vangu avo vandainge ndichigara navo vainge vaine hutsinye. Dzimwe nguva vaikwanisa kundinyima zvokudya vachiti chikafu hachikwani panapa, saka tanga watipakurira. Saka ndaizopakura mushure mekunge ndapedza kubika. Ndobva ndaona kuti mupoto macho munenge musisina kana chinhu, nekuti ivo vaiti kana ndapedza kubika vaibva vachizoya kukicheni vakanditarisa vachiti pakura kuzonosvika chikafu chose chapera mupoto. Saka ndaizotongetawo zvekutongokokota poto yacho. Saka ndakabva ndachizotanga kungoitawo maboyfriends kuitira kuti ndinge ndichizokwanisawo kuwana kamari. Ndaizoenda kutuckshop ndobva ndazonotenga zvekudya ndobva ndachizobatira pamuviri. Honestly, I don't even know kuti wacho akandimitisa ndiani, nekuti ndainge ndichidanana nevarume vakawanda all at the same time. Zvino ndakabva ndachizotanga kuita zvekuendawo kumaclubs ndichiwirirana nevasikanawo nevakadzi vaiitawo izvozvo zvekutengesa miviri yavo. But inini handina kana kumbogara ndakaita zvekuzopinda mustreet ndichitengesa muviri wangu. Ndaingozviitawo izvi zvekungodanana nevanhu pamasocial media ndichienda kumasleep over. Ndakabva ndachizouya kuno kuSouth Africa ndikabva ndachizotanga kugara neimwe friend yangu. Saka friend yangu uyu akabva achizondiudza kuti ainge akambodanana neumwe murume uyu anoenda kuchechi imwe yemuno yeZCC. Akati murume uyu ari kundinetsa ende ari kutondiudza kuti kana usingadi kudanana neni manje ndoda kukutsvakira vanhu vanokuuraya. It is far much better kuti unditsvakire umwe munhu anobva kuZimbabwe kuti ndichange ndichizodanana naye kuitira kuti ndige ndichizokanganwa nezvako. So it was that same time apo pandakabva ndachizouyawo kuno kuSouth Africa pavainge vachinetsana. Saka ndakabva ndamuti no, it is okay kana iwewe wati uri kuda kundikestera mufesi uyu sezvo aine mari, it is fine. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakamboona kana mapictures ake or anything. Nerimwe zuva akabva achizouya zvino ndikabva ndaona kutoti hey, ainge ari munhu mukurusa kwandiri. But ndakangozviudza kuti sezvo ndainge ndiri padesperation because friend yangu ainge ava kuita achicomplaina apo pandaimuudza kuti hazviite munhu uyu mukuru kwandiri. Akabva anditi saka chitsvaka hako basa. Apa basa racho kuti ndige ndichiritsvaka rainge risingatombowanikwi. Ndo pandakazongotanga kungofambidzana naye murume uyu ndichikwanisa kuzocontributawo mari yerendi, kutengawo chikafu nekutumidzirawo mari kumusha kuitira kutiwo mwana wangu ange achizokwanisawo kubatwa zvakanaka. Zvino nekuda kwedesperation murume uyu, even though ndakatozviona kuti ainge ari munhu ainge akaromba, because the first day ndichienda kumba kwake takatopinda zvakatonaka muestate ndokubva tachizotoenda pamba pake. Tasvika pamba pake rainge riri zimansion amene kuti rainge riine marooms mangani. Ndokubva tachizoenda upstairs. Zvino takazoti tava upstairs munhu kwava kudonhedza magetsi. Even though akangoti ameno zvangoitika, but I just sensed it kuti munhu uyu anenge ndiye atongodonhedza magetsi hake. So we did everything usiku hwacho ihwohwo, asi ndaingofila bad about everything. Ndakazoti ndakarara zvino ndopa ndakabva ndachizongotanga kurota nyoka. Nyoka iyi yainge yakakura kwazvo. Ndakairota ichifamba ichipinda mumba ndokubva ndamumutsa ndiri kukuhope. Ndikabva ndamuti ndiri kuona kuti mumba muno mune nyoka yapinda. Ndokubva anditi iwe nyoka zvikanzi nyoka yapinda, kana yapinda handiti inenge yapinda mumba mangu here, iwewe zvineinewe. Ndokubva atorara paya. Ndichinopepuka ndikabva ndamuona murume uyu ainge akanditarisa nerimwe ziso rakandityisa. Saka iye akabva azoita sekunge maybe
ainge achiita sleepwalking ndokubva atovhundukawo pandakati koiwe kowai wakanditarisa like that ndokubva anditi ndanga ndakarara dzimwe nguva ndozvandinoita izvozvo kuti kana ndakarara ndinokwanisa kungovhura maziso zvekuti munhu anokwanisa kutofungidzira kuti zvimwe kuda ndakamuka ini ndisina kumuka but ndinenge ndakatofa nehope. So ndakabva ndachizongotanga kungorohwa nehana usiku hwose handina kana kukwanisa kurara. Mangwana acho makuseni akandipa mari akabva anditi chidzokera kumba kwako ndichakutsvakirawo apartment. Zvechokwadi akabva azonditsvakira apartment. Then there was this other night apo pandakazongopepuka apo pandainge ndava kugara ndega. Ndakapepuka ndikabva ndaona kuti mumachira mainge mutori nenyoka yainge irimo. Ndakangonzwa kakutonhora so kuita sekunge painge paine munhu ainge aisa maice blocks pamuviri wangu. Ndichinomuka ndikabva ndaona kuti yainge iri nyoka. Nyoka iyi yakashinyira ndokubva yatonyangarika. Ndakamufonera ndikamuudza zvose zvainge zvaitika. Zvakandinetsa ndezvekuti akangokata call yangu ndokubva atondibloka. So ipapo ndakangofungidzirawo kuti maybe inetwork ndo iri kuita kuti ndisakwanisa kumubata pacall. Pandakazoisa foni yacho paprivate wanikwe kuti foni yake yainge ichitoringa. Ndikabva ndatoziva kuti munhu uyu andibloka mushure mekunge andiudza kuti ainge ava kusada kuita zveWhatsApp. Saka ndo zvakaitikawo izvi mukoma. Kubvawo ipapo ndakazombosiyana nazvo zvekudanana nevarume vane mari dzimwe dzekuti unenge usingazivi kuti munhu iyeye mari akaiwana kupi uye zvekare usingatombozivi mabusinesses mamwe aanenge achiita. Asi nekuda kwenhamo I have found myself zvekare ndava kudanana neimwe mbinga iyo inobva kuNigeria but uyo anenge ari nani because anotoita zvemadrugs. Pose pandinenge ndiri kumba kwake ndinotoona vanenge vatori busy vachitogadzira madrugs acho ende pamba pake panongogara pari busy. Motikari dzinenge dzichingouya dzichingokolekta madrugs nedzemapurisa tuya tumaprivate. Patori nemapurisa anotouya kuzotomakolekta madrugs acho iwawo. Maindiyo mukoma nyaya yangu handidi kuzoinzwa yava muchirungu nekuti ndinokwanisa kuzomupinzisa busy. So I think kuti it is far much better anobva hake kuNigeria but mari yake zviri nani because imari yaanowana kuburikidza nekugadzira kwaanoita madrugs. But ndakatombodanana nembinga yakaromba. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndinoda kureururawo kuti apo pandakatanga kufamba nefriend yangu tainge tichifambirawo nhau dzekuti tinge tichiwana mabasa. Saka ndakabva ndachizonzwa madzibaba vaya vachiti kwaari, iwewe une mweya uri pauri unokuteverera. Mweya uyu kana ukakwanisa kungokamurwa unoita mari yakawanda nekuti wakatozvarwa uine laki rako rauinaro. Zvose izvi zvauri kuita zvekufamba uchitsvaka basa uri kutozvitambisirawo zvako nguva yako nekuti unotofanira kutoti unge uchizotoshandirwa nevamwe vanhu asi mweya uri pauri ndo unofanira kuti unge uchizokamurwa. Saka akabva achizopiwa munamato. Chakangondirwadza ndechekuti ndakabva ndangonzi pandiri painge pangori nerima rainge riripo. Saka havana zvakawanda zvavakataura zvichireva kuti inini ndakazvarwa ndisinawo chipo chandakazvarwa ndakabata. Saka mukuzofamba umu ndo pandakabva ndazonzi neimwe n'anga kana kuri kunzi ukakwanisa kuwana munhu ane laki kana iwe uchitya kutora mishonga yangu kuti unge uchienda kunoishandisa, zvaunoita ndezvekuti kana iri hama yako kana kuti friend kana kuti mudzimai wako unouya naye pano then munhu iyeye ndinobva ndazomutengesa mucheka uya wavanoti mucheka weretso then tinobva tazoucheka ndobva ndazokupawo kunyange chikava chipenga ichocho ndo chatinozogadzira kuitira kuti laki rose iro raakazvarwa ainaro laki iroro ringe richizova riri laki rako. So mukoma panguva yacho iyoyo ndakabva ndatongozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichishandisa friend yangu sezvo ndainge ndakatoudzwa kuti iye atori nemweya
unomuteverera uyo unokonzeresa kuti laki iro raakazvarwa ainaro risakwanisa kushanda. Saka ndakazomuudza kuti sezvo ainge akanzi mweya wainge uri pauri wainge uchida kukamurwa, ndainge ndichiziva vamwe vaikwanisa kumubatsira. Ndokubva tachizoenda kumba kwagogo vaivai, apa inini nagogo ava tainge takasotaura nechekare. Tichinosvika paya ndakaita sekunge ndainge ndisingatovazivi, ndikaita sekunge ndainge ndakatopiwawo mafone numbers avo neumwewo weukama ainge akasombouya kudare kwavo nguva iyo yaainge achida kuuchekwa. Saka gogo vaivai vakabva vachizotanga kundibatsira first. After that ndipo pavakabva vachizotanga kubatsira friend yangu. Saka vakabva vachizoti zvimwe zvacho zvainge zvisingatauriki inini ndiripo. Vakabva vati ndige ndichizobuda mudare mavo ndokubva ndachizoenda zvangu ndikanogara panze. Saka vakabva vachizotamba bhora ravo zvakanaka. Vakabva vamuudza kuti aifanira kuti ange achizoenda kunotenga mucheka. Zvechokwadi akabva azoenda akabva anotenga mucheka. Izvi akanzi ange achizozviita in secret asingaudzi kana ani zvake, kunyangwe ini akanzi ndisatombozviziva kuti ndozvaainge ava kuita, nekuti hanzi kuzoudza kwaainge achazoita vanhu zvaizokonzeresa kuti avo vakamuganyira vange vachizozviziva through mamonitoring spirits avo avanoshandisa. Saka friend yangu akazodzokera kumba kwagogo vaya, apa gogo ava vainge vachitondiudza mamovements ake ose, nekuti apo pavakazocheka mucheka wacho iwoyo weretso vakazosara vakangobatawo kachipenga ako kavakazondipa. Saka vakazonditi ndinge ndichizomupa mari. Zvechokwadi nerimwe zuva ndakangokaruka ndatongomupa 20 US ndikabva ndati 20 US iyi imari yako yandatongokupawo shamwari. Akashamisika nazvo, asi chaainge asina kuziva ndechekuti 20 US iyo yandakamupa mari yacho ndakatomboita mazuva ndakaiputiridza nekachipenga kaya kemucheka uyo waainge akatenga ukagadzirwa nagogo vaya. Saka zuva iro randakazomupa ndakatokabvendenyura ndikabva ndatora 20 US iya ndokubva ndazonomupa. Kugamuchira kwaakaita mari iyoyo ainge achitobvuma kuti iye ainge anditengesera laki rake. Zvechokwadi ndakabva ndatoona kutoti unokwanisa kutorarama nelaki, because vanhu vainge vava kungouya kwandiri vachingondipinza mumabusiness deals akasiyana siyana. Nerimwe zuva mukoma ndakatoti ndakatogara zvangu, ndopakabva pazosvika umwe mufesi uyo ainge achiti ainge aine madhiri ainge achida kuita, so aida kutsvaka munhu ane hardware so that tinge tichikasika taburitsa zvimwe zvinhu zvaainge ainazvo mutraki rake, nekuti ainge audzwa nevamwe vake kuti boss vake vainge vaine kakunumwa. Saka pane pavainge vakamumirira kuti vange vachiona kuti iye ainge asina here mamwe madhiri ainge achiita nerori ravo. Ndokutotanga kutopinda madhiri nekuzotoenda kuZambia ndichitanga kuita zvekuhodha simendi. Ndo zvandinoita kusvika pari nhasi zvemahardwares nekusuplya mumahardwares. Apa friend yangu iye ariko kuSouth Africa uko ari kutongotambudzika zvake. Apa inini ndiri kuita mari ndichishandisa chipo chake. That is my own secret. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichitevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakambopawo chiprofita chenhema kuchechi, because ndainge ndichingofila ndiri under pressure kuti sezvo ndiriwo umwe wevakuru vechechi mukunoparidza handinawo kana zviprofita zvandainge ndichimbopawo muchechi. Saka ndakangopawo chiprofita chenhema ndikabva ndangonongedzerawo umwe mukadzi uyo ainge arimo muchechi. Ndikabva ndangoti ndaona murume wenyu
atsakatika muaccident. Ipapo ndaitonzwa hana yangu ichirova, ndikabva ndati kuti accident iyi isazoitika munofanira kuti munge muchizopa zvipo kuchechi yatinoti seed money. Shockingly, a few weeks later murume uya akabva azitoshayika muaccident. Saka vanhu vazhinji kusvika pari nhasi vanotofungidzira kuti ndiri muprofita wechokwadi. Vanhu vanotouya kwandiri nezvichemo zvavo, but zvakatongoitikawo ipapo zvakangoitika hazvo, ndakangopawo chiprofita chenhema. Saka kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Handizivewo kuti chii chakakonzeresa kuti murume iye ange achizoita accident, but inini simba rekuprofita handitomborina zvachose. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine friend yangu uyo akabva kuZimbabwe. So paakabva kuZimbabwe akangoita zvokungotiza murume wake uyo munhu ane mari. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura nemurume wake. Saka iye ari kuti anoda kuti mukadzi wake ange achidzoka. Saka akanditi pane kumwe kwaakaenda uko kwaakaudzwa kuti panotodiwa vhudzi rake friend yangu. Saka akanditi unokwanisa kundibatsira here kuti ndinge ndichiriwana, ndinokupa mari. Nyaya iripo ndeyekuti ndanga ndafunga hangu kuti ndinge ndichingotora kamu yaanoshandisa ndobva ndangotora vhudzi riya rinosarira pakamu ipapo ndobva ndangoriisa kana mukaplastic bag ndobva ndatumidzira kuZimbabwe sezvandakaudzwa neex-husband yacho, so that friend yangu ange achidzokera kumurume. Please help me, mari ndo yandiri kuda. Zvinoita here kana ndikaita zvinhu zvakadaro? Ndinganzi ndinenge ndiine mwoyo wakashata here? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.